Black. Mazano tango wane kuforera. Ai ndio chambani cha hivi. Ai wait. All right mother master. Dumebi. Ramu kutogarenda. Mama unebi? Naona iro. Kupi? White. Dumebi. Duere dumebi. Unaniziba. Unaniziba. Aunisiba. Yasanitali sasiziba. Asunazondola binani. Ausundona. Indawo chijairira yo. Indawo chijairira. Indawo chijairira yo. Indawo chidavukana nevarume vanhu. Hapana kuti kwaidzikama. Mahure munonyanya kudakonera pasipere. Iye wandana naye wakakuda kujairira ka. Kujairira. Hauna kusiya lipstick moja ndio. Lipstick inoshamisa. Hauna kusiya lipstick moja ndio. Kuda kujairira indokumamisa. Indokumamisa manje. Saka mudaura zamasi. Indokumamisa. Indokumamisa. Usana murumo wangu iwo. Usana nemurumo wangu. Usana nemurumo wangu. Usana nemurumo wangu iwo. Usana nemurumo wangu iwo. Usana nemurumo wangu. Ndokuza usana nemurumo wangu. Usana nemurumo wangu. Sana ndizokujairira. Aiwa ndikujairira ndakuza ndika maure mulagira vanhu. Aiwa sana muchitsa kapera ndiwo. Ava ndikufara newe. Ndikufara newe. Ndozvidzura zvimadredzi zvandakada basa rokuzvidzura. Kushanda ndiwawe. Mahure 2 cents. Mahure 2 cents. Aibva. Mahure 2 cents. Harinyari. Dzaba harina kana magaro nezvakaita mashure. Ungakombiyana neniwe. Ungakombiyana neni magaro. Unozvakaita. Dzaba. Muto wekuita sei. Dzaba. Maure 2 cents. Maure 2 cents. And you make comfort. Maure 2 cents. Maure.